Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndichingokutendai nekuuya kwamaita pano kuti tinge tichizotandara tiri pamwe chete. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomanashi haasi mashura here? Awa ndo anonzi mashura. After 11 years murume ari kuJoni kuya hake angori nezviyembe izvo zvaari kuti akazvitenga kudhura kuJoni. Kikiki, regai ndiseke hangu ini mwana wachihera, ishura rakaita sei? Makadii mukomanashi? Ndapota vanzaiwo zita rangu kuita rekuhwandisa. Zita rangu muchanditi chipo. Ndiri mudzimai, ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi kwete kuti ndiri kutsvaka mazano ekuti murume wangu adzoke kwandiri, kwete, handizvoba. Ndauya pano kuti vanhu vange vachizviziva, especially imi vanhurume munodada nekushayinira isu vanhukadzi, kuti nguva inosvika pakuzochinja, unosvika pakupesana nenguva nemukana. Uye munhu haufaniri kuzvikudza uchifungidzira kuti upenyu hauzombofi hwakashanduka. Inini nemurume wangu uyo wandichati Knowledge, naNole uyu takaroorana takange tichiri vana vadiki. Upenyu hwakange husina kumira zvakanaka, hwakange huri upenyu hwatairarama pasina mari, asi kufara takange tichifara. Takazokwanisa kupiwa mwana wedu wekutanga, tikazoita zvikari umwe mwana, asi mwana wenumber 2 mukoma, regai ndimbozviseka. Ndakazvarira murume mwana ndichiti zvimwe kuda kana tikaita vana vaviri achanyara, achandinyarawo, achadzidza kundinyara, akasiyana nemabasa ake awo aakange achiita. Akabva ati wakazviudzwa nani izvozvo mukoma? Even though upenyu hwainge hwakaoma, but murume wangu kumuda ndakange ndichiri kumuda. Takange tiine madreams, tainge tichida kuzoachiva zvakawanda muupenyu. Makange muri mugore ra2014 akabva ati chipo mudzimai wangu, ndikuda kuenda kuSouth Africa ndimbonoshanda, then kana zvikaita ndikawana pokugara pakanaka iwe wobva wachizoteverawo wouya toona kuti tingabatsirana sei. Ndakaedzawo nepandainge ndichigona napo kureiza mari yakange ichidiwa namalaicha. Ndakatokumbira kana mai vangu mari yekuti mukwasha wavo ange achibuda muzimu, ange achienda kuSouth Africa. Ndichitoti mama, zvikaita munenge mava kutochengetewa nemukwasha. But as for my mom, she used to say, ani yeye Knowledge wandinoziva uchazvidemba zvako iwe. Ende zvechokwadi ndakazotanga kuzvidemba. Ndaingogara ndichingoyeredza misodzi ingori pamatama, pandaifungidzira kuti achazondichengeta munhu akazotondishayinira. Saka mazuva ekutanga aiwa Knowledge akati achingosvika zvake muJoni akatanga kufona. Akange achifona mazuva ose, aitumidzirawo mari. Ndaiti Mwari makanaka chaizvo, Mwari makandirangarira, murume wangu awana basa kuJoni. Asi zvinhu zvakabva zvachizotanga kuchinja. Unongoona munhu asingachabatiki pamafoni. Konhai muripi? Munhu akange ava kungoignora zvake. Mari yaaimbopota achitumidzira akange asingachatumidziri zvachose. Ndaiti kana ndikabvunza ndaitukirirwa mukoma, ndaita kunonzi kushaudhiwa, hamuna chamunoziva imi. Aikona kungoti, saka unoti mari yacho ndinoinhonga, unoti mari yacho ndinoita yekunyera here? Ndozvaaindiita achiti saka kubva ndichaenda kutoilet ndononyera mari yacho ndokutumidzira. Ini ndo zvava kundiita murume uyu. Aigona kungoti kana ndikawana basa uchazongoona nekutumidzira. Handina kukukumbira ini kuti ndipe mari, uye handina kumbogara ndakakumbira amai vako kuti vange vachindipa mari yekuti ndike ndichiuya kunoku. Saka zvandiri kuita ndiri kuzviziva. Ndakaedza kumunzwisisa, asi mukomanashi ndairova gore rose pasina kana chakange chichichinja. Ndakazotanga kunzwa vanhu vachiti vakange vachimuona aine umwe mukadzi musutu akange achigara kunonzi kuMukopani. Ndakazototevera ndikambomugara muMukopani muya. Ndakarohwa neimwe nzara yakaoma mukoma.
yakandituma kuti ndidzoke hangu kumba. Handina kuda kuzvitenda. Ndaiti murume wangu haangambofi akandiitira zvinhu zvakadaro. Nerimwe zuva ndakamubvunza, akandipindura nehasha akati, ina handichadi mukadzi ari kuzimu, uri kuresa nini, rega kundinetsa. Mashoko iwayo akandibaya mwoyo wangu semunondo. I still remember kuti ndakachema usiku hwose, asi ndakange ndiine mweya wekurera. Ndaizviti regai ndiendeko. Kana ndikaendako ndakange ndichizviudza kuti zvinhu zvichanozvigadzirisika zvega. Ndeni uyo ndatevera murume ndapiwa pamuviri. Achasiyana nemusutu kupi koumukoma. Ndakazotogumisidzira ndava kutoudzwa kuti uri zidzenga remunhu, kuzvarira munhu asina kumbokukumbira. Saka mukadzi iyeye musutu ndakazonzwa kuti vakange vatova nemwana mumwe chete mukomana. Ndakanzwa kurwadziwa, asi handina chandaigona kuita. Chakandirwadza kupfuura zvese ndechekuti mwana wedu akazorwara makange muri mugore ra2017. Ndakamufonera ndichiti, Nole, mwana ari kurwara, tiri kudawo mari. Akanditi, mukomanashe, zvakaoma, regai ndimboseka zvangu. Mukoma, zvamunotiitira imi vanhurume zvechokwadi, hakuna munhu anonzi knowledge achapinda denga. Ini ndinopika ndiri pano, mwana wachihera. Saka ndakabva ndanzi, endai kumashops kumukuru ndatumidzira mari, enda unotora. Ina handina meseji yandamboona. Saka ndakangoti regai ndisimuke, apa mwana ari kurwara, mwana aita kudikitira mukoma. Ndakabva ndaenda kune chimwe chikebhini kwatakange tichitorera mari kunoko. Ndakaswera ndakagarapo ipapo, igoti yondiitei nzara. Ndakasvika pakuverenga vanhu vakange vachiuya vachizvitorera mari dzavo vachienda zvavo. Ini ndakangoti undundu sehuku yainge yanaiwa iri huku yechibhoyi futi. Mukoma, ndakaswera ndakagarapo vanhu vachiuya vachienda. Saka ndaingozvibvunza kuti ko mari yacho yangu sei isiri kumbotumidzira SMS, zvandinongoziva kuti ipapo mukuru inotongotumidzira an SMS. Ndaingoendapo ndovati munhu ari kuti anditumidzira mari. Vaingoti, mother, kana pasina order number hapana zvatinokwanisa kuita. Ndakafonera murume akati, iwe ndatumidzira mari mani. Ndakamirira kusvika hwava usiku. Saka ndakazotongoona kuti apa ndiri kuvharwa apa. Hwava usiku akabva anditumidzira fake order. Isu vamwe nekusaziva technology zvaakaita, kava kutongoedita zvake machats nemukuru, ndokubva anditumidzira ndikatofara. Izvo ainge akangoedita izvo zvaakange akataurirana naagent wemukuru. Ndakadzokera mukoma, ndadzokera kudaro vakati order iyoyo hakuna order yakadaro, ndeye fake. Ndipo pandakatongoyeredza misodzi. Ndakatanga kufamba mukomanashe kudzokera kumba. Manheru acho takatanga kutukana paWhatsApp. Mama vangu vakatongotora mwana vakaenda naye kuclinic. Vatoona kuti mwana uyu anogona kufira mumba. Takabva tatanga kutukana naNole paWhatsApp. Ndakabva ndati, naiwe haunzwi tsitsi kuti mwana wako ari kurwara. Akabva ati, unofungidzira kuti mari inongonhongewa here iwe? Rega kundifonera mhaniwe, rega kundibhohwa. Aitoita sekunge ainge akatodhakwa. Kubackground ndaitonzwa musutu wake akange achitaura nyaya nechisutu chavo chiya. Ndakabva ndanyarara. Kubva ipapo ndakabva ndazvisimbisa ndikati munhu akadai anonetsa, because ipapo akabva andituka, akabva anditi zigotsi rako unoswera uchinditukira mari yangu, siyana neni, kana achifa mwana wacho ngaafe, zvagara pamwe asi mwana wangu. Mukoma, ndakabatikana. Ndakatanga kungoita zvimabasa. Chero chamuka ndakange ndava kuti chero chamuka inyama. Ndaita zvose mukoma, ndichizvidzidzisa nemamwe mabasa andakange ndisingazivi kuti ndaigona kumaita ini. Ndakazosvika pakuzosangana neumwe murume, haana hake mari yakawanda asi ane rudo. Akandiremekedza ini nevana vangu, kuremekedza vabereki vangu nehanzvadzi vanotomuziva. Handina kumbogara ndakanetsana naye kubva zvatakatanga kufambidzana. Saka upenyu hwanga huri kungofamba mukomanashe. Saka knowledge uyu akadzoka zvake kubva kuSouth Africa. Kukusanyara kwacho
ini ndakange ndisipo, ndaenda kumusangano kuchechi, ndiri kudzoka ndiri kutoudzwa nevamwe vanhu vemunharaunda vandinoziva kuti ko baba maka variko kumba variko. I was shocked. Mufunge zvenyu mukomanashi kumuona Knowledge akagara pamba pedu kushaya nyadzi. Saka ndichingosvikapo pamba ndakamubvunza kuti naiwe kuri kutsvakei pamba pedu, ndokubva ati ndashaya kwekuenda. Unogoshaya kwekuenda sei iwe uine hama? Ava kuti hama dzake dzakamugadzirira group dzikabva dzati tiri kunzwa kuti ikoko kuSouth Africa hakusina kumira zvakanaka. Handiti imimi mukoma Knowledge munozviziva kuti pakafa amai hamuna kuuya, pakafa baba hamuna kuuya, nevanhu vakawanda. Mudhadhadha wevanhu vakafa pa11 years haana kumbogara akatsika rushoka rwake kuno. Saka vakabva vati isu madhoo takakiya, sezvamaitiudza kuti kiyai madhoo enyu kuZimbabwe ikoko, ina handichauyiko. Plus handiti munoti makaroora here ikoko kuSouth Africa, saka mongoita zvemhuri yenyu muriko kuSouth Africa. Saka akabva ati ndashaya kuti ndoenda kupi. Ndakabhoyekana ndokubva ndaenda kuna mama, vakange vakatogara naye vatori mukicheni. Ndikati mama, ko chii chamuri kundiitira? Vakabva vati taona kuti munhu unogona kumudzinga, wamudzinga obva anozvisungirira obva azviuraya, saka tangoti ange achingogara kusvika iwe wadzoka mutaurirana. Ndikati kutaurirana kudii? Ndikabva ndabuda mumba ndikatoenda ndikanorara kumba kweboyfriend yangu. Saka ndichizodzoka mangwana acho makuseni, Tsano hanzvadzi yangu Tsano vakangoti vachindiona vakabva vaita kuseka. Ndikati ko munosekei? Zvikanzi zvatinoitirwa nemukwasha wedu. Ndikati ko chii? Zvikanzi akazadza bhegi nehembe. Ndarara ndichingoudzwa nyaya dzekuSouth Africa. Ndanga ndichingoti ndikatsumwaira ndobva ndanzwa ndava kunzi Tsano muri kuzvinzwa here? Kujoni kwainakidza. Tsano imba yandakasiya ndakavaka kujoni kana mukaiona imba yakakura iyoyo. Manje hanzvadzi yangu inoita majokes. Hanzi ndangorara ndakatsambira chitupa nechitupa ndichitya kubirwa nemujoni. Hanzi vakavhurirwa suitcase iro raakabva naro kuSouth Africa. Hanzi musuitcase umu makazara hembe. Hanzi pane imwe t-shirt iyo yavakaratidzwa Tsano. Hanzi t-shirt iyoyo hanzi yakatengwa ne4,000 vachinzi Tsano kana muine data endai muone paintaneti. Hanzi ndikaenda paintaneti ndikaona kuti ingawani ndiyo chaiyo. Saka vakabva vatanga kuseka vakati zvino imo muno muhuruva because kwedu kune ivhu rered. Hanzi ndakati zvino nairo ivhu rekuno kwedu rered nayo t-shirt ye4,000 mukuasha uchaipfekera kupi? Saka Tsano vakaseka zvavo vachienda kuGrowth Point. Ndakadzokera kumba ndikanetsana namama ndikati mama, munhu wenyu handidi kumuona. Saka mama vakandikumbira vakati ngaambogara hake pari zvino achitaura nehama dzake, because munhu kunyange akaita murombo ngaazovigwi ari mupenyu. Ina handisi kutaura navo baba maka ava. Pari zvino munogona kubvunza kuti saka vari kugarepi, vari kurara kupi? Zuva raasvika ndopaakarara naTsano, asi iko zvinozvi ava kugara nemukomana weMombe pamba pedu, but kwakaita kunze kwemusha kudhuze nekumunda ndokwakavakirwa mukomana weMombe, ndokwaanogara ikoko. Ini handisi kana kumbotaura naye, kunyange zvikanzi kwauya chinengei handimbofi ndakadzokerana nemunhu akadaro. Anofanira kuti anga achidzokera kumukadzi wake wekumukupani. Ndiwo mashura andiri kuitirwa naamai vangu. Handizivi kuti vari kuda chii paari, munhu akaita 11 years achitishainira. Ameno zvimwe kuda because mama vangu vaimboita zvekuprofita, saka vakangoti ndakangonzwa munyama dzangu dzichiti chimbogara naye nekuti ari kufunga kuda kuzviuraya sezvo afuratirwa nedzinza rake rose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Chipo. Zvakangoma zvoveduwe.
Anyway, kana uri muromboka kotsano kuzorara vakatsamira chitupa anyangosvikanzi munhu imbavha akazobawo nechitupa. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndogona kubirwa kana chitupa changu munhu akanopara mhosva. Zvakaoma, but at least makavapa pokugara for now. Baba maka ava dai Mwari vavawanirawo nyasha vakwanisa kuwana pamwe pavanokwanisa kumbokiya veduwe. Haisi nyore ukanzwa munhu ava kungofamba achiudza vanhu kuti hembe idzi ndakadzitenga kudhura, anenge atoriwo nepain yaanenge ainayo. Zvimwe kuda vakatovaka imba zvechokwadi kumukopani inenge ichitovarwadza kutoti imba yangu yandakasiya muSouth Africa, and on top of that nemwana. It means kuti mwana yeye achazotongokura otongokanganwa nezvavo. Zvakangoma hazvo veduwe, kokuzotukwa mai maka nababa maka hanzi zigodzi. Zvakangoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndiri kugara nemwana webrother yangu avo vari kugweru, but mwana uyu ari kuita musikanzwa, ari kudanana nevarume 25 vanotaura navo pafoni pake. Nakadii mukoma Nashe, vigaiwo zita rangu, ndinoitwa Teteropa, not a real name. Mozongotsvakawo rimwe zita rekundipa, asi rangu chairo randakuudzai musazoritaura, please budi ndapota. Ndine makore 48 yeze kuberekwa. Ndiri kunyora nyaya yangu kutorwadziwa semubereki. Ndichiuya panapa mukoma, handisi kuuya kuzotsvakira mwana uyu ruvengo kana judgment. Ndauya nekuti ndapererwa. Ndinogara ndichingoteerera nyaya dzenyu. Mukoma wangu, my brother, vanogara kugweru. Basa ravo ravanoita mukoma Nashe vanongoita zvekungobata pano nepapo, asi zvavo zviri kuvaitira nekuti vari kutokwanisa kutoendesa vana kuchikoro. Uyu mwana uyu Linet atova kuyunivhesiti. Sezvo ndichigara muno muHarare, takabvumirana nababa Linet kuti ange achigara neni Linet uyu kuitira kuti ivo mukoma namai guru vasazobhadhara marent house, uye zvekare nekuti mwana ange achizogara pekuti anenge asingazoiti musikanzwa. Munoziva vana vemazuva ano, kana akatanga kugara ari ega anenge ava kutoita zvake zvaanenge achinzwa kuda iye. Saka ndakabva ndati hapana chakaipa, ndokubva ndatofara paya kuti ndava kutogara nemwana pamba. Saka ndaiti ndiri kubatsirawo ropa rangu. Mukoma wangu vanondifonera, mai guru vanondifonera. Ivo mukoma vane dambudziko rechirwere chemwoyo. Handizivi nyaya iyi ikazosvika munzeve dzavo vanozoitorawo sei, nekuti ndikataura navo vanenge vachingoti sisi ndichengetereiwo mwana wangu, ndiri kutambudzika sezvamunoziva, asi ndinoda kuti ange achipedza chikoro ange achizowanikwa aine dhigiri rake. Saka ndinongotaurawo navo ndichivasimbisa, ndaingoti musazvinetsa, ndiri kumuchengeta semwana wangu. Saka mukoma ndaiona hangu Linet dzimwe nguva anogona kubuda usiku odzoka akabata kapepa bhegi zvakaita semachips zvimafast food. Saka dzimwe nguva kutodzoka usiku ndomubvunza. Ndamubvunza kudaro aibva ati kwandiri, ndanga ndiine mafriends angu tanga tiri kuita magroup discussion, so kana akadaro ini ndinogozivei, vamwe vedu isu hatina kuenda kure nechikoro. Saka kana akati tete ndanga ndichiverenga, mwana handina zvakawanda zvandinokwanisa kuzomuita. Nerimwe zuva ndakabva ndachizotora foni yake. Ndatora foni yake mushure mekunge ndacherechedza kuti foni iyi inongorira nguva dzose mukoma, kuita kunge public phone inongogara ichingoringa. Saka ndakaitora, handina kukwanisa kuivhura because yakaiswa pattern. Saka iye anobuda panze onopindura, paanodzoka aine mari. Saka ndakabva ndamubvunza ndikati, Linet, mari iyi waiwana kupi? Sezvo akange ari munhu wandainge ndatogara ndakataimira. Akabva ati tete, imari yangu, ndanga ndakakweretesa friend yangu. Ndikabva ndati hapana chakaipa. Rimwe zuva ndakamutevera ndisina kumuudza,
Pandakaona zvaainge achiita ari mumotikari yevamwe baba vandinotoziva vanogara munharaunda, mwoyo wakarwadza. Ndakamirira kusvika adzoka kumba. Paakapinda mumba ndainge ndakatsamwa. Ndakamubvunza ndikati, Linet, wanga uchiitei? Akandinyepera. Saka ndakabva ndatanga kumurova. Mushure mekunge ndamurova akabva ati kwandiri, saka tete, ini ndiri kudanana nemurume iyeye. Ndikati, ndiudze, uri kudanana nani? Sei foni yako ichingogara ichingorinya iwe? Ndopaakabva ati, mirai tete ndivhure foni. Saka akabva avhura foni. Izvo zvandakasangana nazvo zvakandivhundutsa semunhukadzi mukuru kudai, zvinhu zvandisati ndakamboona muupenyu hwangu. Ane varume vakawandisa mukoma vari kufambidzana navo. Saka varume ava akati umwe noumwe waanosangana naye anomupa 40 kana kuti $60 kupera kwemwedzi. Hanzi izvi ndiri kuzviita nekuti anoziva kuti baba vari kutambudzika. Ndakabva ndati iyi haisi nzira yakanaka, mwana wehanzvadzi yangu. Akati, tete, hamusi kuziva imi pressure, uye zvekare pano dzimwe nguva ingawani ndinokubatsirai. Ndakabva ndati usiyane nazvo. Akabva auya kwandiri ndokubva aburitsa mari. Akabva andipa mari akati, tete, toraiwo mari iyi, please musazoudza baba. Ndakavhunduka ndikati, mari iyi ndei? Vakati, tete, handidi kuti munge muchizotaura nekuda kwezvandiri kuita kana kubhoyekana nazvo. Saka ndakati mari yako handidi. Saka akangosiya mari iri patebho. Zvinhu zvakaoma mukoma. Yakanga iri $300. Ndakasvika pakutora mari ndikaenda ndikanotenga zvandakange ndagara ndichida kutenga. So far kubva pazvakaitika ari kundipa $300 pamwedzi. Iye ari kupiwa ma60 ake iwawo ma40 nevarume vaari kufambidzana navo vanosvika kuma25 vaari kuti maboyfriends ake ose. Anongoti ndinozvigona, vose ndiri kugona kuva manager, ende vamwe vakaroora vamwe havana kuroora. Saka mari yandiri kupiwa mukoma imari yekuti ndirambe ndakanyarara ndisambofa ndataura kana shoko rimwe chete kuna bhudhi nemudzimai wavo. Ndauya kuzobvunza vedare, ndoita sei? Ndoudza amai guru nababa vacho here? Nekuti zvinogona kuzokanganisa kaizvi ukama hwangu navo mune ramangwana. Hazvizonzi ndini ndiri kupfurira mwana here? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna tete avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu ways an obvious case zvichangonzi imi ndimi muri kupfurira mwana. Saka dai matongogara pasi nevabereki vacho muvaonesa kuti ndo zviri kuita mwana wavo pachiri padhuze, nekuti mune ramangwana muchazonzi ndiye aitengesa mwana wangu kuvanhurume. Ko kana akaenda kwaenda obva anosangana nezvaasangana nazvo obva ati tete vanga vachitozviziva kuti ndiko kwandanga ndiri kunoku. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi kikikiki mukoma muri sei? Ndiri mufundisi, ndakabatwa ndakahwanda kuseri kwechechi patakange tiri pama10 days. Ndakange ndichidya wena. Makadii mukoma Nashe? Ndapota vigaiwo chitupa changu. Zita mongonditi henyu Pastor K. Nanhasi ndichiri kunzwa kunyara. Ndinoti kana ndiri pamberi zviya ndichida kuparidza ndikangotarisa kana kuna overseer ndinonzwa ziya richidikitira nekunyara, ndinogona kutongobatwa nesetswa mukoma kuti saka izvezvi vari kuti kudii pamusoro pezvavakandibata ndichiita. Nanhasi ndichiri kunyara kana ndikarangarira zvakaitika muna January iro rinogore patakange tiri pama10 days. Ndiri munhu anokurumidza kunzwa nzara. Kunyange pandakange ndichiri kuBible school ndaitambudzika kwazvo mazuva atinenge tichitsanya. Saka zuva iroro rakange riri zuva romutsanyo semazuva ose tichangopinda muna 2026.
saka ndakabva ndatenga mabhisikiti nefriziti. Ndakabuda mukomanashi mukadzi paakanga achigeza, ndikabva ndanyepera mukadzi wangu kuti motikari yainge ichida coolant. Ndobva ndaenda ndikanotenga mabhisikiti nefriziti. Ndainge ndichida kudya zvinhu izvi ndichiri kumashops, but ndakangoti ndichingopinda mumotikari ndopa ndakabva ndaona vamwe vamudhikoni vakatongopindawo mumotikari vakagara kuback seat. Ndakabva ndahwandisa mabhisikiti aya nefriziti muzasi mesiti rangu. Takutokurukura paya vakatondiperekedza kunyange vakange vari mumotikari mangu, tikazotoenda tose kuchechi. Wakange uri musi weSunday, saka ndakabva ndahwandisa zvinhu izvi mumotikari pasina azviona. Tasvika kuchechi, programu yakatanga makuseni iwawo. Nguva dzakati dzichifamba, dumbu rangu rakatanga kurira. Ndainge ndava kunzwa kadzungukaya kemunhu ari kuziya nenzara. Ndainge ndongotarisa nguva, apa nguva dzakange dzisingafambi wena. Ndichitarisa nguva dzakange dzichiri kuma 10 am. Ndikabva ndati pano kana ndikasanwa kana kudya something ndinozotadza kutoparidza because ndainzwa nzara yakanyanyisa. Ndakabva ndabuda hangu. Kubuda kwandakaita, ndakabuda ndakaita kakukotamira kaya sezvinoita munhu wose kana achibuda muchechi. Apa ndainge ndakatarisa foni sekunge pakange paine phone call yainge ichipinda mufoni mangu. Ndakange ndichita sekunge ndikuda kudavira foni iyoyo. Ndakabva ndananga kumotikari kwangu ndokubva ndatarisa ndikatarisa. Panze pakange paine vanhu vainge varipo zvavo. Ndakavhura dhoo, apa ndainge ndakaisa foni panzeve ndichinyepedzera kutaura ndiri pafoni. Ndavhura dhoo ndikavhara ndokubva ndatora mabhisiketi angu nefriziti. Ndaida kudyira mumotikari, but ndakaona kuti kana ndikazongoonekwa ndotsikitsira mumotikari zvakange zvisingabudi. Saka ndakabva ndaburuka mumotikari, apa ndainge ndahwandisa mabhisikiti nefriziti zvakange zviri muhomwe metrouse suit yandainge ndakapfeka. Ndakabva ndafamba, ndichifamba kudaro ndainge ndakatojegera mabhisikiti nefriziti apa rakange ratonyunguduka nechekare. Ndakafamba ndikapota nemadziro ndichienda kuseri kwechechi ndichitaura sekunge munhu ari pafoni. Ndakange ndichitaura ndakati kwati ndichitarisa kuti hakuna munhu akange achinditevera here. Ndaona kuti ndiri ndega. Ndakabva ndatanga kudya paya ndichifara. Ndaiti hapana kana munhu ari kundiona. Ndakange ndava kutodya bhisikiti rechipiri ndichinwa friziti. Dai ndakagumira pabhisikiti rekutanga ndingadai ndisina kumbobatwa. Ndakange ndatokanganwa kuti takange tiri pachechi. Ndopa ndakazongonzwa voice randinoziva raoverseer. Saka overseer vakatongotaura vachitofamba vachiti mufundisi where are you? Kunocheuka kudai vakange vari overseer. Apa ndakange ndakabata bhisikiti muruoko, rumwe ruoko rwainge rwakabata friziti. Vakangonditarisa ndokubva vaseka. Ndakabva ndatanga kutaura apa ndakange ndiine bhisikiti rakange riri mumukanwa. Saka ivo vachiseka kudaro ndichida kuvapindura. Ndakabva ndakasikisa kumedza bhisikiti riya rose kamwe chete nekuda kwekunyara. Ndipo pandakabva ndatanga kukosora zvakaipa. Kana kufema ndakange ndisingachakwanisi kufema nekuti ndainge ndatodzipwa. Kana kufema kwakange kwava kutondiremera. Overseer vakabva vauya nekukasika vakatanga kundirova kumusana kwangu. Vachindirova kudaro bhisikiti riya rakazokoti tsvatu kubuda mumukanwa. Mukoma vakabva vaseka vachidzokera zvavo kuchechi. Saka ndakazotevera mukomanashi zuva rose. Handina kana kuda kutarisana navo overseer kusvika pari nhasi. Ndinoti kana vakanditarisa so ndinongotsikitsira pasi nekuti ndinenge ndichinzwa kunyara. Vakangoti munhu waMwari munofa, isusu tine umwari. Kana tava kuuya musaita chakaipa nekuti Mwari vanokurangai, vanokupai mutongo wenyu wakakukwanirai. Vanobva vaseka zvavo. Mukomanashi ndo zvakaitika izvi kusvika pari nhasi ndichiri kunzwa kuzvinyarira nekuda kwezvakaitika zuva iroro. Overseer vakazosimuka vakatanga kuparidza. Vachiparidza kudaro ndaingoti dai vakasataura nyaya iyoyo vaiti vakatanga
vaiti vakanditarisa vobva vatanga kufamba naruvhangeri vakanditarisa, hana yainge ichingorova ipapo. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo Pastor K, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakabuda muchechi ndakaita kakukotamira sezvinokuita munhu wose kana achibuda mucheche. Zvakaoma apa munhu aine mabhiskitsi zvake muhomwe nefriziti. Yo, zvakaoma. Variwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching this show.